Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audio box patiri kutanga kuverenga bhuku idzva rinonzi Pfuma ndeyemaoko. Ibhuku rakanyorwa naVaRedson Gutsa. Chitsauko 1. Chava chiizve ichi? Asi ndiri kurota? Kwete, ini handisi kurota. Ko, zvino chii? Ava ndava zvauya nepi vaingunozvibvunza mibvunzo yose iyi vasvakukira panze apo vakanga vanzwa zhowe zhowe. Vazvauya nepi navadzimai vavo vaChinhamo vakanga vachangorara nekasvava kavo kamazuva mana okuberekwa. Apo vaZvauya nepi vakanzwa mhere mhere yaiva izere nokutya kukuru. Mibvunzo yose iyi yavaZvauya nepi yakazopindurwa norurimi rwemoto wedzimba dzakanga dzonganduma nochokuchamhembe kwakadziva kumusha waShe Marwei. Rii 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 rii. Hinga tapera baba iwe kani. Musha wapinda rovambira. Iyi imhere yaiva izere nekurwadziwa pamwe nokutya kukuru yakange ichibva nochokwairirima dzimba. Vachinzwa izvi, VaZvauyanepi vakati potyo mumba semheni. Ndiye pfumo ravo nenhoo biku dhu panze voenda uko mhere yerufu yainge yarira. VaZvauyanepi vaiva murume akanwa mukaka akaguta. Hambura makaka yerume chaiyo. Chitakura mombe mbudzi iri hata. Idzo tsapfu waiti zvimwe matanda. Makumbo achinge zvidzayo. Akatsemukira naman'a. Maoko waiti matanda okuparurisa rehumbekumbe, minwe ichinge mhito. VaZvauya nepi vachisvika, vakawana ahiwee vamwe vava kutodya sadza kare, vamwewo vatozvimbirwa zvavo. Baba iwe kani shava, hinga uku ndiko kudya kwataifarira tichatemwa dzinobva ropa. Nhaiwe Souta, huya mushure upurure ini ndiite mutemarege wembada. Inga ndodya maviva. Nhai mhukahuru muri pachuru. Vakadaro VaZvauyanepi vachivhesa vhesa pfumo ravo mudenga richipenya mujenaguru somupande. Iri rakange riri pfuma raShe Chibvimaushe rakanga rapinda mumusha umu kunze kuchangoti tsva. Ishe uyu akanga anzwa zvembiri youpfumi hwaShe Marwei. Vakadzi, mbudzi, mombe nehuku zvaingova rufasha. Tungidzai dzimba dzose, musangomira sembwende, imbwa dzavanhu. Munoti muri mumusha menyu? Kanenge kabuda panze kasingagutsi meso kadushurei. Kanogutsa meso sungai mbira dzakondo. Musakanganwe kuti ini mambo wenyu ndinoda vakaranga vakati kuti. Akashevedzera mambo kuvarwi vake nezwi guru raiva pamusorosoro. Kugara hutandwa vanhu wee! Shumba yakafa yaedza. Regai muone, nhasi vachandiona ini mwana waVaZvinokona. Hokoyo nemhofu, gomo guru rakapera nokumwaukira. Vakashevedzera VaZvauyanepi vachisvetuka svetuka satsuro magen'a mubani. Vaiti vakati svetu vozoti pfurugwada sovanoteura vadzimu. Vozoereka mhandu naro pfumo. Pfumo ravo rose ravaikanda raitakura rufu chete. Musi uyu mbwende dzakabowa dzikaneta. Vomunyama ndivo vakatanga kutungamira kumhepo sezvo vakuru vakati hurombo hwayo mhembwe kufa iri pamusungo. Chokwadi musi uyu hapana akadanwa akanzwa. Hwaingova hurakwata hwamapfumo nenhoo pamwe namapakatwa. Sezvo Ishe Marwei akanga ava wapasi, haana kukwanisa kubuda mumba make. Aingonzwa navatumwa vake nezvehondo iyi. Sezvineiwo, varwi vaShe Chivhimaushe vakati pfacha pfacha napamba paShe Marwei ndiye tunge kupisa imba yake. Ikati yoririma. Inga gomo ratseduka nhai baba iwe kani shava. Imba yaShe yangova moto. Vakashevedzera VaZvauyanepi vachimhanyira kundonunura ishe wavo. Ndombotura mafemo ndichitenda rutsigiro rwenyu. Ndini wenyu muverengi Tete Chichi. Ngatipfuurire zvedu pamberi. Gamba guru iri ndiye Dhuma navarwi vaShe Chivhimaushe. Varwi vaya vachimuona vakati vashevedzera kwaari, Iwe ndiwe unodisa ishe nhai, vamwe vako vachiita barara mhanya. Kubva nhasi rawadya ndirero. Tinokuita kanyama kanyama nhasi. Vachinzwa mazwi aya akaora kudaro, VaZvauyanepi vakazarirwa nehasha sevachaputika. Vakangoti, Chauya chauya vakomana, imi munoti muri sadza, ini ndichiti ndiri sadza. Zvino tichada kuona achava usavi hwamagora uyo achaswera ava kutaura navari muzvuru. Musi uyu hakuna kudanwa anonzwa. VaZvauyanepi vakarwisa seshumba isakadya kwamazuva mana. Imi wee, chara chimwe hachitswanyi inda. Chokwadi vakuru vakati, panotorerwa rume demo panosara matsunetsune. Varwi vaShe Chivhimaushe vakadonha samatamba, kuita murakatira chaiwo. Kuzoti zvino vamwe vose vafuga avo vega, kwakasara varwi vaShe Chivhimaushe vaviri vakatarisana naVaZvauyanepi. Chimedza nemburungwe womurume. VaZvauyanepi vakati vonoereke mumwe naro pfumo zvikanzi unonyepa ndiye nzvee. Murume uya ndokuti ranguwo iro ndiye paguvhu raVaZvauyanepi dodyo. VaZvauyanepi vangu ndiye pasi pfurugwada. Vakapedzisira nokuti Yohwee baba iwe kani, hinga ndafa, chokwadi vana vangu ndavasiira chaza. Vakabva vati pfuru pfuru tasa ndiye chisarai. Imba yaShe yakatsva yose, iye ndokutsviramo sembeva hora mumwena mayo. Vakaranga vake, avo vaisvakukira panze senhika dzapindirwa mugaringidzo madzo nemhunzamusha, vakabatwa. Avo vaiva zvipuka ndipe mwenje, vakapera nokuurayiwa ndokuti runya runya samatapi abatwa murutsva rwaGumiguru. VaChinhamo vaingunokukwenya mhuno naKasiyanwa vari mumba naKasvava. Hapana chavaiziva nozvokufa kwomurume wavo. Vaingoti zvimwe ari kurwisa sezvo vaimuziva kuti pose paienda kuhondo aidzoka asina kana nakaronda kanoshura zvako. Vakakanganwa kuti kare haagare ari kare. Nhasi mudzimu wavasekuru wakanga wavafuratira. Murume akanga atova chando kare kare. VaChinhamo vari mukupishana nepfungwa vasati vabwaira rweshanu vakaona haiwee imba yangove moto chete. Vakati nangu mwana wavo ndiye svaku panze. Vakaerekana vanzi dzvi namaziwoko avarume vatatu vaiva nesimba reshumba. Vakaedza kupukunyuka asi zvakakona n'anga. Yowee baba iwe Soko, inga ndafa, chava chiizve nhai baba vomwana, inga mandiregerera kani. Vakashevedzera VaChinhamo vachipfacha semhuru yemombe. Aizvi, uri kutochema zvako. Unoti murume wako achiri mupenyusu. Handei unozvionera pamhuno sefodya. Nhapwa dzose dzakakorokodzwa ndokunzi mho pamberi paShe Chivhimaushe, uyo akanga achinyemwerera nokuona nhapwa dzake dzose idzi. Vamwe varwi vakatumwa kundokorokodza mombe nembudzi dzose mumatanga. Pakava negurusvasvi rezvipfuyo. VaChinhamo nomwana mumaoko vakaenda kundotsvaga murume wavo pagungano iri, wanei wakandiisepi. Hana yavo yakabva yati bha kurova, misodzi ikatanga kuti mokoto mokoto mumaziso sakasipiti, ndiye mhere povo somunhu abaiwa nepfumo kumusana. Yowee! Inga murume wangu apondwa namakonyora amunoona aya kani. Inga midzimu haioni ari pazuva. Kubva manditemera pakukutu zvakadai. Ko, ndakaparei chisingaripwi? Chokwadi kunditemera nokundisvodogorera parere mwoyo. Mwari hauone chokwadi. Wasiya wandigona pangu ndoga. Ava ndaVaChinhamo vakatanga kuchema murume wavo uyo akanga atseyama. Misodzi yakayerera ichidonhera pamaoko paiva nomwana. Mwana akatanga kuchemawo asi hapana akakwanisa kumunyaradza sezvo mai vake vakanga vabayiwa nomubaya mhondoro chaiwo uyo vaisakwanisa kutumbura kusvikira vati rururu dhi kufa. Hapana akaedza kuvanyaradza sezvo nhamo yomumwe isingarambirwi sadza. Pagungano iri paingova nezhowe-zhowe rokuchema hama dzakanga dzatungamira kwakaenda madzitateguru. Ndatenda nekuteerera kwenyu.